Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tati timbotizaka kwabhora nekuti every day tinga tichingomhanya tiri mabhora tichadzokerako hatisati tapedza nekwabhora Juru Growth Point. Aiwa tiri kudzoka ikoko nhasi unoka tadzoka kurushinga tasvikawo zvakare pamusha pana nhari apo pari kuitikawo dambudziko Murora abatwa nemhepo. Mhepo iyi iri kutaura nezvasekuru Chiyokoto. Munotondera tichivaunza pavhidhiyo takamboita interview navo sekuru Chiyokoto. Regai vasina kuvaona, regai pari zvino ndimbokupai sekuru Chiyokoto vachitaura. Ndinoakadzonga awiri wamwe ari kuZimbabwe. Pana akadzonga atatu ari kuZimbabwe. Saka ndinomimisha miviri yokuno kuMozambique nokuZimbabwe. Ndinobatsira vanhu anotambudzika, vamwe anopenga, ndinovabatsira. Vamwe anohwara namatenda akasiyana siyana, ndinovabatsira. Ndinonzi aChiyokoto, ndinobatsira munhu wese. Tingade kubvunza ipapo zvakare vaChiyokoto, pane mbiri iri kufamba muchesa zvichinzi tino vanhu vakatora mishonga asina akapanda, akatora mishonga yangu akapanda vanhu ava asina kudzorera. Ndakavati mukadzorera ukapfuma udzorere mishonga yangu. Vanhu vaya akasvika kufa asina kundidzorera. Saka ninge ndakuatera kuti ndikuda zvinhu zvangu, ndiri mupenyu. Ndiwo vanhu vamuri kunzwa. Munotoziva misha yavo nyange musina kunge makaenda ikoko? Ndinovaziva misha yavo, asi ninge ndichituma vana vayo manje vanenge achiita zvisiri izvo. Munorevei kana muchiti vanenge vachiita zvisiri izvo? Ndinoreva kuti zvenenge ndavati enda mopiwa ng'ombe dziviri, iwo anozoti anopamhidzira achita ng'ombe dzavo 10 pakati
pomishonga yangu. Ndiwo sekuru Chiyokoto vatiri kutaura nezvavo. Munotondera tichiita nhau yekurushinga ekuchimhanda. Musha wakazotemwa miti yese zvichinzi ndo manga makaiswa zvikwambo zvavakanga vapiwa kwasekuru Chiyokoto. Nzvimbo yechesa, nzvimbo yematope, nzvimbo ino yerushinga yechimhanda. Kune vanhu vakaenda vachinopiwa mishonga yekusimbisa musha. Ruzhinji rwacho rwakazopedzesera rwapinda muna TIDZOSEREI. Asi sekuru Chiyokoto vasati vashaika vakataura kuti wese ane tunhu twangu uya uzodzora. Naizvozvo vamwe vakaenda, vamwe havana. Pane vasina, vamwe vaisaziva kuti ndo mamiriro akaita misha yedu. Vamwe vacho vaitoziva kuti ndo zvazviri, asi kavainakidzwa neupenyu hwacho. Nhau yatiinayo nhasi uno zvakare ndevanhu vakaenda kwaChiyokoto vachinorapwa. Mhuri yakaenda ichinorapwa, asi zvinonzi neMhepo baba vakazoenda nerweseri vakati ndodawo mushonga wekutsigisa musha wangu. Unova ndiwo wazopa dambudziko ratiri kusangana naro zuva ranhasi. Manga muchizviziva here kuti nezvidhoma zvinototizivawo nemazita kutoti ndiwe Andrew neshamba? Ndatya ndadedera. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Makadinwa makaitwa sei? Wakauya kamuprofita kawo. Kamuprofita kawo kakaya kachisa Mhepo panapa. Ndobva kachiudza uyu aigara achitiona pesa. Saka ndipo wakatobva muti wakutomusimbisa futi. Saka wakamusimbisa tikati tazopera panapa. Tapera. Zvazvino tikumbza kuti kumuuraya. Zvinopa kumuuraya patamutadza futi. Ndopaka patibudisa kudesa. Patabuda pachino. Inga ndikataura kuti wese vachasvika, vada kukuudza kuti vachasvika. Maida kuzvitsinira. Ndiye ari kukonzesa zvekuti zvitobuda. Towa iyeyu. Towa. Asi kaimimi kana vana vati pari zvino nevakuru vacho varipa vasati vane zvekukupai ropa rachona ramuri kutaura, hamukwanisewo here mimi kuti momirirawo vana pavanowana kana imari yekutsvaga muvapo nguva yekuti vatsvage mari yekutsvaga mbudzi yacho? Kunguva yese mamuchigara pai? Mumba. Saka mabudi kugara neye uyu. Ari kuti ruva zvakaita. Ari kuti ruva. Saka mimi mukapiwa kana ropa racho rembudzi munobva mabva zvachose here zvekuti hamuzorambe muchinetsa mwana? Atibvi. Kutopiwa ndiko kuti ndijona skate. Tatide nomba kwedu. Kumba kwedu ndokwata kuda kutoenda pana vachagarika pana. Makambouya sei? Kuno? Wakauya kutotora. Baba wacho ndokauya kutora, waya kurapisa mwana wao. Ndobva wazokuziva mushonga wekutsigisa pamba. Ndinotora kwakaita. Asi kapari zvino baba wacho havasisipo, kaimimi hamufanirwi kunge muri munoramba muchinetsa muri ka? Saka tinoita sei? Isu takazvokutorwa kuti munofanira kudai. Pesa pachigonera goti taipiwa zvatinoda. Saka mamaudza kuti isusu tiri kuuya. Wapi? Wepano. Ndazwa muchitaura kuti ndakataura kuti vachauya. Mamaudza tiri kuuya. Ndakavaudza vaizviramba. Vachita kupiko. Ndichitaudza kuti vachasvika chete. Handivasvika wakuona ini. Vabudzika. Makambe maudzwa here nei? Waingotaura kuti nyaya dzichatobuda iri mhepo ikabata seizvozvo. Achitina kuti matifumura. Saka chiitai mutipe zvinhu zvekwedu zvatiri kuda tikwanise kufamba tienda. Chinzwa ika isusu tiri kuda kuti tiyamurane nemhuri iri kunetsekana iyi. Saka tachida kuti isusu motisanangura makambouya sei pekutanga? Pekutanga? Kusvika tasvika pano. Hongu. Ndatizvo. Akauya baba wake, baba womwana mukomana uyu. KWASEKURU. Waya nemwanasikana wavo achirwara nemwoyo. Ndobva wasvika, ndobva wapiwa mushonga wokurapisa mwana. Ndobva waziva paseri kuti aiwa inda achida mushonga wekutsigisa pamba. Ndobva wapiwa.
Wakapiwa mikodzi, wakapiwa ufana kubuda nemoto panze. Wakasvika nawo mushonga. Wakangosvika ndobva wati madzimai ndauya nemushonga uyo mwana. Asi ndazotorotwa ngoto kuti nditese ndingotsigisawo pano. Asi avana kunge varatidza mukadzi. Mushonga upi? Iwoyo. Ndobva watiya mateere yanga waudzwa. Asiwo wakazonge pakubuda moto panze. Tupatika panduka. Asiwo moto waibuda panze waibuda vachiripo here baba vakakutorai? Nekuti pane pandaifamba ukandichenda kunze. Zvaizosara zvichiitika kuti moto uye urege kubuda vanhu vaitobudisa. Imi basa ramai vaitira nderei? Vapi? Vacho pano kuuya kwamakaita kwacho muchizogara mumba, basa ramaiitira musha uno nderipi? Taingotsigisawo pamba pachiitawo upfumi wanga wane mombe vachirima. She wanga wasingazopinda nzara kushanda pamba. Asi isusuwo pakafa bobo wachona momba pasina kana hwani. Chingoro ndicho chinokuona chikakudira. Kumakaregerei kuramba muchiwashandira kuti nhasi unodai muri kuti muri kuda ropa kava kuuraya mombe dzacho? Wakatipinginura ka. Wakatadza maitiro yataida. Asi kavana vakaita nekusaziva mushure mekunge baba vasina kuvatsanangurira ka. Asi kavairwara mutumbika. Havaivashedza here kuti nhai ndikudawo nhenga uye ndimutsanangurira. Vaivachenamira pane ipinda mvura. Saka inini mubvunzo wangu uri kuti ka imi maisafana kuti pfuma kaiparare? Zvawaitifana isu taifana mwedzi chinzi ropa. Zvinonga kuti paropa risada ngatisingade. Kana tawira kuti ropa rewani tofana kupiwa mutumbi yakati kagore rakati ndozvatetawirirana ko zvinokana kuzotipenzveredza kuti aiwa wende unoda kupai mombe nemunhu zvinofanana. Ndokuzopesana kwatakazoita nekuko. Ezvo izvi tatane nguva satapiwa kana nyama. Sezvi taita hasha. Takanga tatakuda mutumbi 3. Ndanga takuda mutumbi 3. Saka kubva nguva yamatanga kugara pano matora vanhu vakawanda sei? Asi varipo vakawanda. Veukama here kana kuti chero munhu? Ukama kuzoti kuseri kwese kwasiku vachadiwa kapana. Vakuseri kwese kukudzinza rawo. Vairova ndisana kuita ndisitakarova. Unza adona kuuya nengadona ndisi. Peter nani futi munhu? Nyanzvadzi yake. Anonzani? Waudze. Musanzvadzi yake. Katsvuku kokuchena mwavene. Manyadzi ozestarawo era manyadzi. Mukuwaziva kataura imega ona mukabaya musiwaziva. Saka pa3 futi vamuri kuti mama kuda mutumbi 3 muri kuda kubaya futi mune dzinza rino. Vano pano ndanga ndakuda. Nikuvatadzei vana ava vasiriwo vakauya kuzokutorai? Kotoita useti sisina nyama. Zvokutadza zvazvinobasa here izvozvo. Saka imimi kuti mudzoserwe chii chiri kudikana? Mombe nejongwe. Mombe nejongwe. Mombe imwechete. Wozi kwatombouya kwaChiyokoto wacho. Vakaya kuti tauya kotora mushonga yedu pano. Baba wachiri wapenyu. Vakasvika pano. Asi baba wakapinda mubedroom wakati wanangu inasura tumira. Zvazvikabatana nehanzvadzi yacho uko. Yokatakura. Nokuti akanga asiyawo chibhasikiti chake chaita mudzimu nemushonga yakanga atora kwaChiyokoto. Saka zvese zvazvakugara pano. Saka zvaifanira kunge zvakaenda zviri pamwe chete. Bvanzi mombe ngani 4 nembudzi 4 nehuku 6. Asi baba wakapinda mubedroom akati wanangu ndichikukudai. Rega izvo ava zviite sei zviende imi musari. Saka vakatumwa wacho vakanga vasina kutumwa zveshuwa. Dai vakazviziva dai takaita setakaenda. Zvinesi shuva tasara. Pakusara kwatakaita tichifunza kuti baba wachatipa mutumbi wokuti patadai shuwa tichasara tichidya nyama. Zvino havana kutipa ndopatikavavarova baba wacho. Tikati kana zvamatinyima takubaya imimi ndipo tawabaya. Hatina kuzokwanisa kudzokera tiri pano. Saka tomboti mapiwa mombe nejongwe zvamuri kusekureva kwamuri kuita zvinoitwa sei? Zvinonopiwa ani? Nekuti vaChiyokoto vacho handiti vakafa? Iwe
pamba pakafira pasare kana vana kana mhuri weinenge usava. Saka hapana kana mashoko avanotaura, vanongoenda kwachiyokoto kwacho ngonovapa mombe nejongwe. Vanoti tasvika. Handine ndikabata ndikasvika ndovaudza kuti tauya isu vana wenyu. Saka mati muprofita akauya akakutadzira ichi? Muprofita akatanga kuuya. Akauya wacho? Akauya mushure menguva takuda kubaya. Handotangira kubata panapa kai pamutoro. Ndikatanga kubata kuno anonzi Vai, mwana womukoma womukuru. Akanobatsa noprofita ikoko. Ndichitini ndikabva pana uyu ndikuya kune mwana wopano. Saka uyu nokutoona kwakubva arambira mhuri dzake. Akati dzangu handibvumiri. Muprofita ndopa akasvika pano akatonzi pane chinhu chiri pai chiri mumba umo vachiudzwa noprofita. Akati ine handibvise asi ndinoita sendirovera hoko dzangu. Arovera hoko ndopakanzi amai ava nochipo chiri pavari, asi chipo ichi ndakuda kuti ndichiite sei ndichivhure. Saka kubvuwa kwachakaita ndopakatanga kuprofita panguva yacho. Ndobva nzitenge gemenzi regreen, bva tengeswa gemenzi regreen. Murume achanga asungwa nomwana womukoma wacho wanga asungwa ndiye akaenda futi naye kupolisi akanomiririra futi nyaya yachihwisa futi uyu. Saka takagumbuka nazvo tikati tikamuregerera uyu dunhu rinopera. Ndopa tikamuteya ari pakirawa paka achibva uku kwaaibva kurushinga ndopa akasvika kuenda pakirawa nejira rake. Shuwa akada kutanga atsanangure zvazvaitika kuti murume aende kupolisi ashedza murume wake kuti so. Saka isu tikanga tamuteya mutaisa mushonga yedu apa. Saka ndopa tikada kuti taifungidza kuti pachasvika pachangaoma panzvimbo tikutoona munhu ari kutotaura ndopakati kamunhu kahomba apa. Ndopa tikakoka wedzinza rake kuti uye mutibatsire. Tatikawanda asi tikamutadza. Akabva pfeka gemenzi rakanga apiwa riri akatanga kumira paruwanza akabva amhanya kumusha kwawo kuti anonobatsiwa. Asi asvika ikoko shuwa akaita 1 week yese zvikangoda isu tichifunga tichauraya bhati zvaaramba takoniwa. Saka imimi zvakaoma here kuti muchingodzokerawo henyu maona mhuri yakaomerwa haina chekubata? Munhu angodzoka ye munhu akashanda makore ese imimi shokwadi ongodzoka kungoti tadzoka. Aiwa akwarerutsa kuti mombe wanu. Asi mimi pamunoti pamukagara panenge achikuonai usiku anenge achiona muri chii? Anototoona kuti feya kuti tudhoma uto. Anototoona kuti uto. Anokuonai ndiani? Tinozosara tosvika pana panenge amira pamusoro. Saka tudhoma tungani? 4 nechii chimwe? Nenyoka. Nyoka kukamuka kari uko. Kamuka kari mubedroom yake umo. Kamwe kamuka kari uko. Kumba kwamushumukoma chimba chikabvesiwa nengicho. Kokuenda kune nyoka nechimuka chichoko. Saka achiri kuzvishandisa ndiani? Zvamakuda kubvunza kai zvatoona. Aiwaka chakuita ndibvunze ndechekuti munhu akakutorai handiti akashaya? Imimi masaraka saka achiri kukushandisai ndiani? Babo. Baba kutoomei baba. Asi muchine vachiri kukushandisai? Kuti makuramba muchinotora vakidzani? Ko vakidzani vanenge vatoona. Handiti pamaimbomurwisa makawanda maungana makawanda. Toita tuma nani tichizoshidza nevamwe vacho. Saka nyoka iri kuitawo basa rei? Nyoka inoshanda zvakawanda. Chikafu kutora mumunda. Saka ichiri kutora here kana mhuri dzaakafa? Unotadzane pana chaunombowana wese apana kana ukarima kana akatonzi vane zvirimwa zvakakura wanda sei apana chaunowana.
Asi kanti baba vanga vatorera here musha wavo? Ko imimi kana vana vakarima munenge mucharamba muchitorerei? Ko isusu ndo basa ratakaupiwa. Saka muri kubhadharwa kamunogoti taane nguva tisina chatapiwa, muri kubhadharwa muri kutora mumunda. Imi kana tichishanda handite chipiwa zvatechipiwa, ko munhu ukashanda hauji. Imi kana munda hamujeri vamwe mayo. Aiwa, saka inini mubvunzo wangu uri kuti handiti muchiri kuita basa muri kuriitirani iwo muridzi wenyu akafa? Tikushanda imi. Muchishandira ani? Opana. Handiti hapana zvavari kukupai? Tumari resu tavari kushanda kuti handiti tikutotiwana. Muchivatorera? Tadzani. Muri kuvatorera samusi kuvapa, kadai muri kuvapa mari taitoti muri kuvashandira. Ngati tikape mari isusu ndo basa ratikafambira pano tovapa mari futi. Zvinoita izvo. Makafambira basa rekuvatorera? Upfumiwo. Handisi tikafambira upfumi. Mombe kadza baba pasisina. Saka tochiwana chii. Dzakaenda kupi mombe idzi? Tikafa. Dzichifa nei? Waiti pari zvino handina munhu wekukupai, batai mombe. Totora mombe. Handina munhu wekukupai, totora mombe vadzapera. Saka tochitorana. Aiwa, asi mimi muri kuti hamuna kunge makauya kuzosimbisa pamusha, hamuna kuuya kuzoparadza, kuratidza kuti kana nepfuma makauya futi kuzobatsira vana kwete kuuya kuzovatorera. Miko kakanganisa ka. Kudai wakaigona kamiko, dai kutorakuna zvakatonaka izvo. Saka miko yangotyorwa ndeyemoto chete? Moto. Iyo unongochiudza kuti miko pane munhu asingabone nemoto panze. Zvaitozoti pamberi apa zvichaoma chete saizvozvo. Hakuna mushonga unonzi muti bude nemoto panze. Kana zvaitoma chete vaitobuda moto ndomaomera zvaita kudai. Zvinhu zvezvitora ropa chete. Saka kana pari zvino zvitomboti vana vazvinzwa kuti moto hauchafaniri kubuda panze muchiripo kudai so, mombovabatsirawo kavombotsaga mari yacho nekuti vaunganidze mari yemombe neyehuku yachona vakwanise kunokudzoserai. Tichigara kupi? Ngatiendese kuti ndikavaudzane zvokuti kutsva. Eka kuti ndo zvatatika kutsa tazvinzwisa kuti muri kutsva, asi pari zvino zvana vakaomerwa chivabatsiraiwo vakwanise kuwana mari yacho nekutenga mombe nejongi racho ramataura vonokusiyai kwakayokoto. Asi kanti mari dzavo dzese upfuma hwavo hwese muri kutora. Kamudende mari mweziro rakakatoresa nomuprofita rakabatiwa kamudende rakatohwa ndokataitomboti tikati tichinanzwa tiropa itoto tichinanzvawo taigona kuwirirana kuti mazuva achiita se yachiwamirira ko zvino apa tisise tokunanzva tachitonanzvei. Kamudende kakatorwa nani? Nomuprofita. Akakatora rini? Nomunozurayo wakaita chechi uya chiwaro. Saka ndo zvakakutsamwisai zvakuti vari muchitanga kudai? Izvi tani mazuva mangani kubva mari mweziro yayo hapana kana chikafu izvozvo, hapana kana chikafu. Ivo vari kudya sadza kuseni vasikati Mhepo, kana kunzoti kushingirira kwedu, kana kunzoti tsitsi dzedu dzacho. Aiwa isati chadzigona tsitsi dzacho. Asi mimi hamunzwawo tsitsi here kunzwirawo tsitsi kana mutoro wamukagarawo? Mheno chamubhadharawo mheno. Kwemimi sei mada kuenda pamutoro? Ndiyakatoona kutoya kwatiri kuda kutouraya but ndiyakatoti beti varamba kuurayika ndobva achitimirai manje ndakuda kuchikuratidze kuti nyika ione. Muri kuti zvikamboitika kupi zvakadai izvi? Ndiyatoratidza kuti ndira kuti nyika inyatsoona kuti ndo mabasa ari pano ende masvika mamboshedzwa nani pana hapana vakufonerai? Hapana. Ndiyei apa kuti ndoda kuti nyika inyatsoona kuti hazvinzaru izvi. Zvaifana kuitwa sei? Nekuti akatora akafa. Saka vana maida kuti vadii? Dai pasina kuti tikaya apa ata tichingorova zvakadaro tichirova kusvika wapera kuti chai tapedza ndipo chete taiwo tichibuda pachenawo kune ano pamwe kwaizofambawo kuti wanzwa kuti pane zvikunetsa, pamwe waizoendawo kun'anga dziye dzinopo waizoudziwa chokwadi kuti pane zvakaitwa so zvinopo watokumidza kutoudziwa kuti zvakadai wana mwari wawo futa datopera. Saka tiri kutiwo chidii vana, nekuti pari zvino zvamuri kudai mimi kana mudende wacho wakabviswa vasingazivika vaitiwo tiri kubatsirwa nemupostori.
saka chivapai ungwa kana makuti 2 days hadziite 2 days hadziite muda kuti vachidii handi muri kutoziva kuti matanga acho aoma vakakumbira nubva mari mwezi wakati 2 days nhasi ndiri kupedzisira kandopata kuti kaimimi muri kunyanyawo kuomesera vana chionai iko zvinozvikana mombe yacho nekuti vatore kana havasiriwo vakakutorai kasaka chivateererai wambotsvaga vapei nguva waita sei ngoise munhu wana panomonye anoda kufa ndiani saka ada kufa unenzara ndiani handiwo asida kufa saka ada kufa 3 days unasingajiwo mda kuti iwe isu tifo tiende takaonda kumba kwedu saka muri kunditaura imimi kuti imimi mati muri 4 nenyoka yaiuya uzonanzva tiropa itoto kwezomukadzi shandi Murora antombona sanga musino titaita zvandikudze tikanaona kana kutomuka kusenga chibvunza sadza ranga romupoto riri kupi andobvunza anenge azviona sei imi saka zvinani kaachiramba achibika sadza kairoro modyawo sadza vachikusiyirai mupoto kudaro muchidya nguva iyoyo vachitsvagawo sadza rinonaka kuti muramba uchingodya sadza everyday kana nzoti munodya muri everyday remi tinotodyiwo mavheji sawe makorera mukaita asi kochinja mati chiri mumba make memutoro maanorara chisiri nyoka kana zvidhoma icho chinoshandawo basa rei chochi ndochachinotiudza kuti vari kuronga chimba mo kana uyo havana mari payewo tafunga kuronga zvakati zvakati choya chotiudza kuti vari kuronga zvakati zvakati ndochazvinoshanda uchiri mumba plus ndo chatinozunza kuti kana uri ukosha hwana wake su unobva warwara iye kana iri noise panapa kana iri nyaya dzomapurisa tetazunza zvobva zvatobuda mawasungisa saka munozowine chii kana muchipfidzisa mhuri isusu tinotambira mari zvekuti izvozvi zvimari dzatanadzo akadzawanda kushandisai kamari idzo dzokuita zvamuri kuda ndo yatinobhadhara vabereki wedu kuti ndo mari yataishanda kwamakatituma kuye ishi haisiye kuti bai kushanda kwati ndiye kunobhadhara bozi kana tatumwawo kuti ende moshanda kwakati totofanira kuenda kuti zvatabva kuti izvi zvinhu zvamakatitumawo zve kuti tinoshanda tikashanda izvi saka maane mari yakawanda sei izvino mari yakawanda saka mune muchitengera kupi kutenga tengesa asika pamari yenyu yacho iwe ngatugurosari tavanojeti tetechitorawo tichijawo aiwa imimi ka muri kutora mari dai muri kutora grocery zvainzwikana kuti echiti mune muchidya mari muri kuda kuiiti sei yokunosvitsa kuvabereki aya nditi ndoyamati muda kupiwa here yeda kupiwa kunani mati mune mari yakawanda ka saka mari iyo ndeyekusvitsa kuvabereki saka chiendai kane mari iyoyo mosiya zvamwezvo handino yakawanda inotenga kamunhu yedu isu vana yataishanda iwo chabvisa zvavo zvokuti zvatikatowa zviye takashandiwo unono zvakatiwa mhuri idzi dzakatishandirawo zvakati ndo zviri kuendera kupi isu mari ndo yedu mashandiro yataita kana kwari kubaya kana kwari kuwashandira zvakashandiwa kana dziri hawana mborimaira vachiona ubune ndo mari yatikaenda kuti ndo mashandiro yataita yaka aiwa kandozota kuti pamari iyoyo yese yaminayo neuwandu hwayo chivapaiwo vari kungoda mari shoma shoma yekuti vakwanise kutenga mombe nejongera muri kuda musariwo muine imwe mari ka vonokudzoserai kwakayokoto imi ndikunotsitsi motowabatsira imi nonotsitsi chowandingaita tsitsi chida nyama wandouzati taitsitsi asi handi munenge mukadzokera kakumba kwenyu munenge makukwanisa kupiwa zvese zvamune muchida kana ingavevombono kudzoserai ka vakudzoserai kudaro vachitsvaga vachitaura kuti aiwa tichazoita sei kuzoripa movapawo nguva wotsvaga honai varombo imi muri kutozviziva kuti varombo iye anotambira kuti chokwadi tipe mwana wedu kana yemukadzi kupfuma kuti chokwadi imbotibatsire mwana nchaya yekupa pfuma oright imimi zvamanga muri pano makavaitira chii nechii ivo vacho wepano wakakutorai chii chamakavaitirawo nekuti kubva pese pamatanga apa mukutaura zvokutora mari vaparadzira pfuma yavo hapana chimwe chamakavaitirawo chii nzara kwamboipinda ira nzara asiko zvinozvi vari munzara akasawira zvafumuka ka zvatikudzaiya zvatuti zvafumuka
yakandozata kuti pamari yaya yamati munayo pano wabvunziwa mukaka waitiwa chimwe wachirasa umwe wachiduya umwe wachirasa aunawana kubatsira zvaitwa nababaka vachitsigisa mhuri yavo. Mhuri haina chainoziva vana. wakadimbofamba zvakaisa pazviro wazviziva wakadimbofamba pane kupusa kwauda waimbodi kufamba hanti munenge muchivadzungaidza muchivatsipika kuti musabatwe renesa vaitorambira bebedana mushonga anyemwe auda kuchiwaratidza dhisu waizvirambirei kuta aimbozvirai murotenda mutowa weyu mutotomutenda kuti atifumura uyu asingamboenda ndachiri kupedza muri 3 mutumbi tachitoirova mamuchida upi neupi mpava mutumbi davhaina ngoni nakaiyeyu kareji murimo wacho vatatu ivo vanhu vangachitoti manje vangasingaite nguwaka mumwedzi uno we daizvo zvaramba tatati 2 hour wanga wachitonofira kujera 2 hour wachifira kujera uyu 1 ndatatorowa vanongonzika aita mhosva akawarowana nemunhu saka ngopondiwawo taimboziva kuti ndiso saka chamuri kufarira nezvikuona mhuri ichitambudzika ngaitoendesa zvinhu zvafare vatambanuka ndozvatati zvinhu zvachona kuda kuzviendesa vari kuda mwoyo uri kutoda asi pari zvinozvionaiwo homwe dzavo dzakasunga ndozvatati chivabatsira iwo ka mombovapowo pambijana paminapo kana mutonzotsitsiwa nzureini nokuti popapa mutumbi ukati kawo mutowa iwewe avadzitsvaga kana 10 ukanzi 10 nonatezva vakadzitsvagera avadzitsvage kana 10 wanzi mutumbi urumba umwe avadzitsvagera kana mari ii musavanyepera tsvagawa saka uya pangachidzokuva na mari uneiwana saka imanga mazasi eti tiri kuwe imimi imi kabvira usiku kachitaura tikabuda kasvika so kachipanja kudai so tikadoti kasvika so kachipanja atomuka kusena kati ini handina kurara ndindohopi kusere zvamboda pawe oita zvakawanda tikaudza kuti ndati panapa pachasvikwa pano akataura asi mimi mati mune mumwe ari kumbokuchengetai ko iye wachona ari kumbokuchengetai asi kumbokwanisire kukupai ropa racho ramuri kuda kana rembudzi kana rechipari zvinhu muchimbowanokupa vana ava nguva zvarovanokupiwa ivo vanhu vajamuka kudai so ndokutofamba mutotagara here ndokasvikaudza kuti iwe nhasi ndoda kujiwa pana achabvuma ipo pava vachisina kava prasa chaga noupikwa naiko kakamira iko kakamira kari kuvharidzira kakada kuti tisu tida kuenda kurowa kobva kamira tikada kuti tienda kurowa kobva kamira saka tichaenda ku zvokuti kana mumba vaiso mugara kwamu kana kurara charara kaiso ari kuti putisa saizi aiwa saka imimi chivapai nguva yamuri kutaura yamuri kudai imimi kuti taakupai nguva yakadai so vachiwanawo nguva yekutsvaga wakawirana nomuprofita wavo ava kuti hanzi nhasi nezuro nanhasi ndomuganhu ene isi ndowati anomirirawo nhasi muganhu oyu ndomuganhu nhasi wozi nhasi rechi3 tisina kudya kana unza kuti tingashingirira tichashingirira zvavo sezvamuri kutoona kuti vana vari kutomhanya mufunge kuti vakwanise kuwana mari yachona yemombe nezvamati zviri kudiwa zvacho asi hazvikwanisiro zvacho hazvisati zvakwanaka chivapai uchivawedzeraiwo kana imwe nguvowo futi yekuti vakwanisewo kuita sei kuunganidza zvamuri kuda vonokudzoserai ndati tichigara pai ndozvatoda kubvunza munondikuudza kuti kugara kana mumuti motoudza kuti garai mumuti towirira izvozvo murumbogara pai mumba umo asi mati hamusi kugara mumba hamusi kugarika kamuri kupisa kugara kwakutomanikidzira kakungotiwo sezvatingabude pachena zvimukaramba mukatodai muchapedza makutoona pachena takungofamba vanhu vachitiza muno naye uyu muchaonei saizvo ndo zvanga tisingatoda kuti vanhu vatione mukatoa machitomanikidzira vanhu vanopatiza pana patangobuda pachena kunzana makakuringirwa poriji makapiwa kwamuri hamwe muporiji muchiwana kupurana vanhu vachifunga ngawafunge mari wezanda kwaudza kuti kunge mugomo ngomo musatamira unofoka mukono musatamira mukono muiri kaimimutama mukono muiri mutamira poriji mukanza kuti poriji achinogutsawo chiko mumbourayirwa huku yenyu ari huku harinake manje aiwa ko ndezvokunaka ika ndezvokugutsa handiti panhamo
chakachenuruka chi tiri mbudzi kana mukati 3 days tichironga ndotombowirira wozoenda futi nembudzi kana vakuurayirai mbudzi vanenge vanenge vasarwa nemombe cheteka iwe uku hakusi kuenda mbudzi kundati jongwe nemombe ndozviri kuenda aiwa ndozvazvidatika kana vakuurayirai iyi ndiyo chikafu chekuti pachete izvo zvingakaundiwa kuti ndozvikukaundiwa ndawozoti isai munhu apa zvinomoti munhu hamusi kuda ndakuti mbudzi ndiye kuripi ona kutamba kari kukosora karapeiwa karikosora saka munhu muri kuda chero here kuti pane hamuri kuda imimi pane hamuri kunyatsoti uyu ndiye atoda kudya yakati chero vaongesa chero handiti angoti nezuro kamwana kachoda ukasukisa maronda kanenge ari kupisa mira apa dai anga atosukisa tachimbonanzva oitototiro pato akana urara kachipisa mirere kamwana kacho akaimi ndakuramba chi panga muchitosuka kuti achimbonanzvirirawo zvachimbotiona siwo zvino kasikaropa mambonanzvirira kuti sikusukira maronda karambira tochiraramawo sei 3 days nokuja toji saka kana marayira ropa rako muchazoda kuriregedza mune mauda tokapedzisa ndopanga totifumurira zvokuti vanhu vese kana tikati chivo dunhu rese ringatosvika pano asvika pa3 days dzamati hamuna kudya idziko 3 days dzisati dzasvika maimbodyei kainanzwa kamudende kedu kanga ndoropa tushoma kakarasirwa kupi kakapiswa saka tomushedza akadzoke muprofita uyu kuti ndozvawakaita ambonamatira mhuri irarame ko ndiyakamusira jirai nokuti dai vasina kumusira jirai dai kutira kuno achitotaura chete dai kuramba achiri kutotaura chete kusvika vagadzirise zvino vakasiya vati regai timbosunga kuti anyarare ndiyakasiya jirai asiwo kaimimi munofanirwa kuita muchinzwa tsitsi uyu makagara pamutoro wakaini kasi mombombitoka muchimunzwira tsitsi muchimbomutoka nguva yekuzorora zvokuti muvhire jimwe nhasi zvaaita muno nhasi hapana waudza penezvo nhasi muchamunzwa kuti munhu yeye kuti achararama isi dzedu dzatizinyarara but muchamunzwa kana mazonzwa ataparinani muzomubvunza kuti neye warotenda munhu yeye mukaona azoti utano chaivo mutigunze mwana akaipa tasarenda nako tasarenda kamwana kapi maita sei munhu wacho kahuisana naye kamunhu wacho wanga wafti wari gurupu saka asaririra manje iye yakararama anga ari gurupu achidei chida kuti mubatsirane kuuraya ka ari kumira mwana everyday tikumutraya everyday saka zvine mukada kuuraya mutorwa zvinozobuda here mhosva dzacho dzoita ngani sisi ndiso chiripa here state tiri pano here state apepamwe tatenda kueda anosaa chiripa pamwe aiwa kasika mukauraya mutorwa munenge makusira futi vana vanyakufa vaye vakakutorai dambudziko zvavo izvo zvezvatova zvavo izvo saka imi hamuna basa nevanhu vamakashandira vanhu vamukatorera mari yamusiri kutogona kana kuverenga pari zvino ini ndo basa ratinonei nemuti kana kuti zvousiku zvinotsitsikana nemi kuti zvinotsitsi zvousiku zvinotsitsi ndosaka chifamba usiku daitaifamba pachena maite aiwa tinotonzwana natsitsi zvino zvousiku zvinatsitsi saka nyoka irugarawo irugara mumba kati musango zvimasofa kuchimba icho chiruchuruko inyoka rudzi pana apo kuraiwa nyimwe dzimwe type hasidzepano wabvunze kuti pana pa vanomboita naso chibaya kuseni imwe manheru imwe kuseni imwe manheru mangwana kuseni imwe kobra chete wabvunze kuti ko dzino dzakawanda asi
vasingabaite toda kutovaudza kuti tiri kungouyawo kungorwa tione chete apana zvinonga chimubaya chibachi iyo ngati uchibaya wabvunze kuti kaichinyepa waona umbone imwe cobra rekapfa uko ikangopfa wakati kunyoka yapfaneko iyi wakaipisira saka tauda kuti uchimbozorodza munhu wauriwe achatowo chikumbiro chisawira aina sikuzorora ini tobika bhaketi ramataura mugomo wacho poriji kamomwa zvenyu maona kunozorora muchipurana vachinhu vachironga wachipurana kusvika lini mumbowawedzerawo zvimwe zvizuva futi vachimbogadzirisa zuva futi wakatotaura kuti vakasungirana jira vakanzi varume zvina zvisina mira mushe izvi vakatoudza kuti zvina zvisina mira mushe munozopepuka mutumbi watita sei fiti nokuti isusuwo tatone hashawo saka wakaramba chititi maziva aiva kana kutanga wachema zvavo bhazi vatingaitawo isu toitawo se isatobhoraira kudai mheno ini zvomazuva hatichabvuma makubvuma zvechi ndati nhasi ndo mugano watakapanana nhasi nawo awo ndosatiri kuti kana watadza kubatwa muganho wacho muda kuurayana pawatatu wai vanotaura wai pawatatu iwo wai torowa zvedu koita tambomurova sekapamambona tatambomurova ndozvatinongoita izvozvo nouya anotomboti anotozombodzoka zvake kutoona zvanodzoka ko zvinotikarova asina chaanoonawo anodzoka adzoke uya kutomutswa futi nowo kwake kuti muka akutomutswa nowo kwake tomuka zvino wakati katorova zvedu wakangoti akuchema chete chema sisawirako amuri yezimbabwe ndiyo nyaya iri kutora nzvimbo pano patiri zvakaoma zviri kunzi kana musina kundipa mombe nehuku nhasi chaiye mangwana chinenge chakabvondoka 1 wenyu anenge ashaya. Nekudaka kwenguva hama dzangu tombogumira pano mangwana kati tichaendera mberi tinzwe kuti ivo veukama vari kutaurwa kunzi zvanga zvakavaomera zvanga zvakamira sei. Mombe dzavari kutaurwa kunzi vanga vainadzo here, nhamo ese vari kutaurwa kunzi vanayo here. Naizvozvo ngatisanganei muzuva ramangwana tichikupai pati 2 yemhepo yechikwambo yemhepo yetudhoma twabata pamurora wemusha uno. Zvakaoma vedwe mhepo kuenda pamutorwa zvinonzwisa tsitsi, zvinotyisa. Hazvizoite kuti mhuri inge ichiripiswa here mune ramangwana. Ngatimbomirirai pano zuva ranhasi, rambai muinesu mugonzwa kuti tudhoma turi kuti turuchada chii. Manzwa kuti pano pamusha pane zinyoka riripo, manzwa kuti pano pamusha pane tudhoma tunokwana kuita 4, manzwa kuti pano pamusha zvakare pane chisaga chine mishonga inovazivisa kuti vanhu vari kurongei. Ndonhau yatanga tiinayo zuva ranhasi muri yezimbabwe. Naizvozvo ngatisanganei muzuva ramangwana tichikupai pati 2 yechirongwa ichochi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yezimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.